Wabada. Mama mkamandi damu. Muchetura. Iyo. 11:30 p.m. Ungori kumochite? Njara madede. Dipa. Azoshua madede. Dipa. Iyo. Chiro chimwe chako kuno. Chimwe. Ikarabazu. Shamanka. Wamada. Ukone ni baba wena mai vakwara apa. Mufada jika sadzara bikwa na mai nini? Nembora. Tungonzwa mduma beti wajikele sadzara. Kana todarika kanye mkitchen ndio chachura kai baba. Zwatore mawa bada. Manini mufanya tudzwa chichukitika. Manini andunye bere manini. Ndikangofa kudai ndikumukira iyi. Tumsungisa uyu. Boza. Ngomweta zinyimafana zindototara zi. Kana munezwa maita manini ka. Icho totaura izinyungwa dziri ndabwozika andunye bere. Ukunono kurara ku Central. Nei, mizoma kutondora attack my Japanese. Andaunzwa ngo wataura vantu vaimba waita se wezi kana iwo uchizoti nenyaya dzako panapo utanga kutaurisa utolauda utotanga voice padenga isusu chakuta kuti attack my Japanese panapa isusu pamwe mani pauta kuti attack my Japanese ye madede amumbo kumupanise yesu zvatinenge kutotongana na Madedido Yesu. Nemu baba wa Rasta, murume mkuru. Makutobvuma kutotongwa nechirawo icho chichi chekutoti Madedido. Wabada, swabada, murabadada. Zvatinenge makuimba. Makutoimba ke. Mukutaura mukuimba muita se? Ndizvo zvoitwa. Zonzi chi? Madedido, iripo wabada kobada, swabada, ya baba, murabadada. So, nigati attack my Japanese, diri very danger fan katirize, madede abachambo nkwanise, saka vanomsimbiza uya mkuze.